Come again. Hey, yeah, Chidhumo na Masendeke. Chidhumo na Masendeke. Why you come same plate? Masendeke hanga story ko pa escape. Oh. Chidhumo. Nini, we are very close. Daviran. This is the same plate. Same plate. Mfana nsipesa msari. Ex supporting it. Musa yakangere mamtoro pati. Ndiye akatora kuti achichinja munhu papolice post pakopi. Achinja munhu paipe pakopi paipaya pachaendova nitokopa. Mfana yepa akatongwa ndarise usakura. Aparwa 19 years na maitati. Arwa 19 years. Ndiye wani mpana akapinda akapika ndawo yitanza guru mfika mandawo mazoya yao. Ndirise usakunika nati mfana titozi wakamira sei moseko ndechi. Apatango nditauri. Ndakati raiti yo pekurara pakone apa. Akunopinda namba 3 magumbeza ake. Akulolongorara nitendati iyo nanda weke. I'm shocked. Ndopakatanga ndita nyaya yake. Kuti akapara mushaji exapotiniti ndani abanditi nyaya yangu ndekuti mudhara ndakaita maambupa aenda kugupe nechichu aipamane 847 yakaita aenda kwenitoko vachiitora papolice post Anozani pesa imusariri is late and these people hama dzake dzoda kuti ndoona kugupe I swear. A very handsome guy, he was 19. Atunga pa Wedzera yake. Nini ndeona newspaper every day. Sunday the newspaper chingwa 1 week anatunga newspaper. He was one of my clients. Then Panderunga escape. Hey, this escape, yeah. Max or Blazer, that's my good. Don't escape you. Yana Chidhumo yakatozuya later on. This first escape Max or Blazer akaita 3 months pachichekwa. The maximum prison is built like the National Stadium. It's octagonal sort of where ukasvika ipapo magedha unopinda akawandisa. Pane perimeter fence inenge inoindwa. Then from there pane hospital haungobuda zvekumhanya. Unongotonyorwa tsamba kuti arwara. Ndakabata zvikana zvakawanda nemukati memufinga munhu akafa. Pane anonzi Victor Zuma, Nigerian guy, was sentenced for 14 years. Also, 3 months. Bandita, are you not going to finish in 14 years? 10 years. I won't last. But Almighty God. Ndaigara ndinonamata kuti Mwari anondisangamirira mupedzi prison sentence yangu. Then he passed away before 3 months. I don't so much. Ndakatomupedza mazee ndobaba kubvumira masinika majeko senyana mati Minox akapfeka dhuku munhu akatoshaya tobatatomhanya atotora zvinhu zvake nandatomutorera. Then takoma escapita kucheka ndandimusezvinhu uyu nguruwe pesa musariri 6 up ndosema ndacheka iyo makondemu ndakatanga kugara solitary confinement for 8 months Harare Central Prison. Then I was transferred after 8 months to Chikurubi. Then I met Yana Chidhumo. Kuti ndanda kugara ndehasha kuti 34,000 ndinadzokupara kuenda panze. Unoenda panze seone 34 counts. Aiwa, ndakakumbira uya idika mutungamiri wedu akaringirisa kuti tikati baba ndokumbira kuti mutipa munetsi apati senge iwewe handitombokupaya yamunetsi makaba 504 yangu yetonga mukaendesa zvangu tanga yamaidzorera ndo zvakanditaurira mugari ongomono iye minister of justice angaringirisa kuti idi ndakataura naye paiuya idi kuzichemwa ri minister of justice ndaiudza vasungwa kuti imini kuno kusection take refonsindetu iwo ndova ndataura kuti zanzi minister of justice ari kuuya mangwana ndipe zvitemo zvenyu
patapeka imbo dzakabharuka yakazoya handiti apa ndanda kuita lowo sociology redivinity mukati mosvika plus ndainzi grand master ndetamba chesi nimwana wakenan banana listen Martin Banana, a state in prison with him. Anga robbery yake kwa kidogo ali yes, you were Baptist. Yes, state with them. But the punish what exists, what is it? Look at look. Sociology, no degree. Yes. And rapid results college, RRC. Yeah. Then, ndakatoona kuti vanhu vandinawo mukati meusungo wakawanda vacho pandeta law inoti ignoratia non-defeat injuria, meaning to say it's Italian ignorance does not is not defense. Kana iwe usingazivi mutemo it doesn't mean that you are defending yourself. So it's kuti munhu ubatwe nemhosva inoti mens rea acta res guilt mind, guilty act, the two must coincide to warrant conviction to a battle emotion. To the two. And it is. Saka indaedza kudzidzisa vanhu kuita serious. Saka ndaona kuti vandiri kugara nawo uyu ari kugara namba mukuru wake. Handiti amaiwo but mwana uyu haasi kutsvaga kana basa ari kuita sei abva kumusha. The next thing ofremerwa happy. Ndenge the 3/4 of the people vegara navo. Sandaedza kuona ndikati inini by the end of the day kind of pay vapana rege ndivadzidzisi that's ndakaita sociology divinity is about kutaura nezvamwari that's why kuti masaenda kunamata ndakuenda kuchechi right takuenda kunana Chidhumo right escape wakataura kunzwa iyi Alright, auya kauye minister of justice. Aiwa, Mr. Justice wa president. Chichakaitika mai manje. Ugana umba kwa Stone Ridge. Now it's president ka minister of justice. Wakakufonera manje. It's sensitive, but I can't talk about that. He knows me. He knows you. Yes. Yes, the one who masterminded the escape prison. And after I wrote this documentary, munhu akandiramba kundipa clearance. Refused akabati muda kuchenjesa mabhanje kuti ndokupa clearance kuenda kumarondera prison. Ndopakaya TV kumba kwangu. Ndina moyo. It's under video. Everything I do is put it. Ayo, taura. Right. Abauya kai ZBC abanditi ayo interview yedu isisi kuda 7-1. Characters like I think Clinton knows last time ndakamtaura ma characters kuno kundanda uko. Ndobva ndatsvaka vanhu. Ndakatoona unoga pamakompo, then we went to pamakompo, shops. Then I used to drink time sandarekeza ngati pana ndo pandingira kwatika makamera zvawo mabuditsa vachiinterviewa kumana ngwaripo. Then the next day vakantaura kuti vapa state notary pane staff vakutakura uye kupokesera. Then I went to pokesera. Exactly. This interview and then I pokesera. Yeah, I've got everything under video recording. Under video recording. Then after that, he said, no, it's just before elections. He want to keep my elections gonna appear. Then to shoot at this video documentary. It was 1,045 minutes. Then he went to South Africa. This guy, Arnold. He said this. Right. Yeah, when he went to South Africa. I know South Africa. Ipapo. Ndusoli ndukata. Pokazofonera na president apa. Namba yako ngaona. Right. What happened is inini ndiri mukati meusungwa president paiva kumainterview ndakataura kuti vasungwa imamupe zvichemo ndipe zvichemo zvangu zvamunazvo. Saka ed paiuya minister of justice then ndobva ndataura
baba zvakamira so. Then pandakabuda 4 newspapers konzereka. Yeah. He phoned One. me first. One. Only Chronicle, Herald, Sunday Mail, Manika Post. Did one. Yeah. Then, first call, he phoned me when I was there. Ask. Wedzera, ask. Come to the state house. I want to see you. Yes, man. I'm telling you the truth. Wakaende. I didn't go. I don't have money for transport. But I will send my girls to pick her up where I know is stay. That I'm very comfortable. And I'm going to Tanzania for 2 days. Then after 2 days, I shifted from here to Stone Park. Then Saka president wane phone number yako you. Atunayo. Ask Mira. Madman. Dr. Adu udango verify papo chete. That in this number is a private number. You own a number of president over. But he and the other number yako. But he and the other I'm on the phone. Hey, I'm talking into the Mutaga because you don't move. You don't talk on I because you took the now. Saka ukuchaka. But bacha ona cha kuchaka because number yakwa nayo alokuzodwa. But Unozani you? Funga yani. Message national on the president don't want. And that's on the tag out of the panel to track because the time you told you Papana about 4 months. Musat Mataura miss. And send it out. So the chairman will do the Gatum Toro, you own a moon, we go, and this is a new contact, and I say, yes, in Zimbabwe, yes, and I saw. Borangura, you Burundi, Godomo, but the moon and visit a man, you told the Patempas Chemo to president. But you want to make this state of the art in the hotel area. Tikatauja all on it, she's got change. The Taras time, but Agaramon amnesty. Yeah, Agaramon Bursa Panzi, the Captain and the Captain. As soon as it gets a time, you should consider which Munu are reformed. I found a phone. All right, I jump for the president. Which you put out in a phone. Mr. Mutenda, the last time we talked together, we were talking about this issue when we wanted to make a movie at Chikubu maximum prison, and one who masterminded the Chikubu escape, including Chidhumo and Chauke, not Masendeke was not involved. He's the one who fights for Chidhumo to be arrested in Mozambique. And also, he told me that you should not act a movie at maximum prison. And he gave me a clearance at Maronda prison through this ZBC mediator by Moy. He's now in Egypt. So now I'm just waiting. I've got guys to make that documentary. Maybe he sabotaged me or I don't know. My number is 0771 572 392 0777 044 819. Yes, he am Dara and Wanguka. Let me tell you one thing in Chinchanda Dilla Nachin. Ye Paka Weba Nazareth Paka ita ED. Apa communities of justice and it. They are not the because don't get no bodyguards in the Iowa, he knows me. You know, no paying Gary. One almost had to rub elders with the shoulder. Yeah, I'm not on the Ziva. And as one Pana, I may reform to person. To lot of indicators of an anti-drugs campaign and we talk to my campaign. We want a sponsorship.
kuti mati Minox is available. And I'll Nandirambe in court fearing person.